Sendi Johnny Mutunga wedu, Sendi Johnny Mutunga wedu, Sendi Johnny Mutunga wedu. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Amen, amen. I greet you in the name of God, wherever you are. May you continue to shine. We are just about 2 meters away from crossing over into another new year. Tichatanga nekukudza vakuru vechechi vari pano ndaona mufundisi zvinomwe vari pano namai vari kumba zvavo vari online ndaona secretary general pano vari pano baba marigaro vari pano namai vari kumba zvakare baba pastor mabhiza muri Cape Town namai tinoda kuti tikutendei nekukwasai zvakare mugore rino ra 2020 tichibuda kupinda mune rimwe gore idzva ra 2021 ndoda kukwasa zvakare honorable leader baba CC Mutsungi namai mai vari kubasa imi muchachengetawo mukoro wekurarama uye muchichengetawo kugapa panguva iyo ino vafoneri amai kuti vafukame panguva iyo ino yatiri inei nadedi 2 tichada kunamata munamato mukuru wekuti vana vese njoni vabude mu2020 vapinde mugore iwani rozi 2021 panapa zvakare ndaona baba mutariri general our general in our advice ofisi huru inoona nezvekurarama kwatinoita muupenyu iwo pamwe chete namai ndaona kuti avapano vatipawo apology yekuti ndari masvondo maedi nedzibhuka risiri kuda kupera tinokunamatirai general baba general mutariri baba sibanda tinokunamatirai kuti mari anofanira kutakuitire zvakanaka honorable minister maunga mid minister of infrastructure and development muri pano here present amai vari kumba shes online I can see honorable minister maturura zvakare baba vanoita nezvenhau yepfuma vari pano apa zvakare mai vari kumba shes online we can see ndoda kuti mbokwasisa maprovincial leaders edu ose all over the world makawandisa zvokuti handikwanisa kukudomai namazita enyu kuti asi ndoda ngokuisai mese mumaoko amwari diti kazwai all over the world varume vese vanonzi maprovincial leaders mapastors edu ose all over the world ndoda kukwasisai zvakare nezita benyu rakristu akatidedza kubva kunyika yatinobva panapa ndaona zvakare panapa pane vanhu vanonzi ana muprofita vanondiwo varapi madhokotera varapi vanorapa isu kana tagwara isu handizvo here vati kana tine choto tine charara ndo vanomira vachiti baba vari kuti zvakati zvanzi tiite zvakati pamweya mvura pamweya sauti ivo vada kuti vange vachimhoreswa nhasi 2020 gore rakaomarara zvikuru gore rangosarwa ndofunga nemaminutes chaika ndakatarira rasarwa nemaminutes maminutes acho arasarwa nao mashomanana stere hana kumbowanda nemwato kana ma 15 minutes wasara 18 minutes panapa ndaona guest of honor munoaziva vadivo baba vedu Dr. Maume simukaiti kugamushereka ngati vafarirei Dr. Maume vaita basa baba garai pasi baba tinoda kuti kwasai zvakare mai muri kumba ikoko kumbuya Maume makabereka muchayau tinoda kuti kukwasai zvakare kuti Mwari ngakupe makore akawanda mukuona zvakawanda ITP director Kandi director Masiki deputy director Aram Mariga zvakare ku South Africa baba Mashi Mabiza vanondo vanonzi media principal nevarume vese vana baba chireshe vana baba vandari kuona muno vakabata mishina kuti vanhu vese vari kunze nekwese kwamuri mugokwanisa kuwana nguva yekuti mugoona nekunzwa zviri kuitika munyika nepasi patigere ndinokwasa zvakare mai Mabiza mother general kazvandakapuwa namwari garai zvakanaka chengeteke chichengetewo kuti chipiyaniso nhasi uno
igore randirira kunyasotora maona kuti ndauya panapa ndakapfeka nguo dzangu idzi. Nguo idzi manyasoona kuti ndauya panapa ndakapfeka the blood of Jesus Christ. I will try to explain about this. Why today a lot of people are so surprised. Why is it that the bishop is wearing this regalia? This is the regalia that is the foundation of our regalias. Nguo dzedu dzose dzakaberekwa nenguo yandakapfeka kuna namai nekuna nababa kosa. Handiti toratidza kuti kuuya kwakaita mutumwa akauya ndokutipfekedza nguo ine. Kana pazeta vabati vanoti ina handisunge mabhandi ndakanzi nengirozi yangu mweya wokuti ngirozi yangu mutumwa wangu dai chinhu icho changa chabva muvanhu. Vanhu tese tiende pasi pemweya mutsvene mabasa apostori 2 vanonzi wakadurwa mweya pamusoro penyama yose inotenda. Nhasi uno toda kushumira zvakatisiyanei. Muri kuona kuti ndiri panapa so ndanetswa nechimwe chinhu 1 chandanga ndichistudha panapa sinsi nguva yandapinda muno. Ndaona kuti gore rineri ndera 2020 handiti. But iriri gore ra 2020 randinetsera chinje kuti maplanets ose. Ose maplanets ose. Anoti planet Earth, planet chi, planet chi, kunoanoita nezve maplanets handiti. Ese akaline akaita one, akaita straight line kuti handizvozve. But akaita straight line kudaro. 2020 pamakore ose, maybe 300,000 years ago. Ndiro gore randaona kuti zuva rakazvara Jesu gore rine ra 2020 akazvara uri musi wechishanu. Christmas yegore yakaibva yaita futi detra yakabva yaita musi wefriday. Saturday yobva yaita sabata musi wesvondo yakabva yaita zuva rorumuka. Izvo zvati kutaura zvinezvi musi wa1 futi musi wa1 gore ra 2021 rabva raita futi musi wa1 musi wa25 Saturday futi riri sabata svondo riri zuva rerumuko. Amunamunyasozvona zvakanaka kuti maplanets ese they are all lining anotenderana kudai handizvozve asi akaita straight line. But at the same time gore rino rabva raita 2020 na 2021 rakafanana. Izvozvo zviri kureva kuti gore ra 2021 takutopa tsananguro kaizvo takutoprofita zvakutoreva kutoti gore ra 2021 rakaoma kupfuura gore ra 2020 because maplanets es alainana 1 zuva rakaberekwa Jesu musi wa 25 robva raita friday friday yacho futi yaibva yaita zuva rechristmas saturday sabata musi wesvondo ese mazuva acho abva afana kuti izvo anopasara 5 minutes kuti musi wechishanu kwani anozi chishanu chachecho uri musi wa 1 muri kuona kuti zvalainana. Izvozvezvo ndo zviri kureva kuti chiprofita chakuzadziswa chokuti Jesu Kristu vamwe Jesu Kristu akabvunzwa nevafarisei zvikanzi ko iko kuparara kwenyika kuchava porini. Kristu akati izvozvo hazvina munhu anozviziva zvinongozivikanani nababa zvichireva kuti Mwari vane zvimwe zvinhu zvavanoti this is my heaven and your secret that I am not supposed to tell my children. Saka kana vanhu vese vari kurotomoka kuti Jesu apa ndinoda kuuya heauzoita nokuya kuvhunduka kwokutya nokurwanana nekusanyatsoziva kutarisa zvinhu zvakanyorwa 2021 is going to be the same year is most difficult kupfuura zvazvakaita gore ra 2020 zvichireva kuti kulainana kwemaplanets mazuva andiri kuedza kutsanangura nezvinhu zvichaa zvimwe zvichiitika 2021 rinogonangwe riri gore rinogonangwe rakaoma zvakanyanya. Bati panapa ndanga ndichidzidziswa ini nomweya mutsvene kuti vana vest john muna kubva muna january february march april may june july august september october november december takapiwa mvura nomweya mutsvene yekuti tinofanira kumwa mvura iyoyo inopfuura tsangamidzi dzamuri kufurirana kumwa 1 inopfuura maonyenza amuri kufurirana kumwa kana tii chai chai amuri kufurirana kumwa. Vamwe vachiteka zvimishonga zvemachina haisisiri mishonga nemhaka yekuti zvakauya nevachina vakachena savarungu. Panapa ndandakatarira ndichinyatsoona inini kuti
ko kana zvinge zvakambodai zvinzi gore rino ratakatarisana rakaoma kupfuura gore ra 2020 rakaoma maomera api ndikuita compilation yetsananguro dzose chiure chichawanda kupfuura zvachakamboita pasi pano zvachose vanhu vachatadza nemhuka kupfuura matadziro akaitwa musodhomu negomora but zvese izvi hasiri izvo zviri kunzi nyika yako yakuenda chiparari kunzi it's a sign yekuti makristu gadzirirai muchene kuchenesesa murongeke kupfuura kurongeka kwakaita maplanets akaita straight maplanets kuita straight yatominamato yaakuitwa ine maplanets kumhuka dzose kuvhune guruva mvura dzinonaya kumaplanets ose zvese zvalainana kuti straight kutiye zvino yanguva yekunamata tiri mundaza ndiyo inonzindaza yaitwa nemaplanets but hatidi kutyidzira vana vedzisvondo chiti jesu vakuda kuuya jesu vakauya kare uya kwavachazongoita chete kwokuti vachauya vanhu tese takatarira vakafa futi vachamuka nevanenge vari vapeni vachaita ropa vachamuona futi sekukwira kwakaita ari mugore chete nhasi panapa ndanga ndichitarira zvakare ndichiona kuti svondo yakapiwa munamato wemvura wekuti inwai kune here vakapedza mvura dzavo bhozi ndiri kuoneko zvine zvimuchechi vanhu vatanga kuti inga munhu wamwari wakatiti isu takachengeteka hatife necovid but muchazokanganwa kuti mvura yamakapiwa makanzi imi mvura yamunepiwa kusvika covid yapera imi ndokubva manwa mvura yandobva mapedza covid isati yapera saka kana mukazoona imi makukunzika kupedza kwamakaita mvura covid isati yapera bhozisi takapiwa chinhu chinotigadzirira chinotichengeta kana baba wakatinzwira zvakanaka ndaizokumbira nekuti ndaona ini apo pakudonwa apo pakudonwa apo pakudonwa apo pakudonwa vanhu vachidonhezwa nechii chinonzi covid ndaona zvakare chasvika kwedu iko kuno kwedu nekuti kudarika nekutadza kuri kuenda kuchita sei kuchiwanda ndati kana kuri kutadza nokudarika kuri kuenda kuchiita sei kuchiwanda kuwanda kwokutadza nokudarika kuri kuwanda pakati pedu ndiko kuchadedza zvinhu zvataisingafanirwa kuti tichiona mukati matiri kuti zvitange kutidya tinoona kuzoona mwana watasina kusungira vachidonhedzwa necovid but covid tatiri protected definitely tatakachengeteka zvakanaka honorable minister maunga nhasi vandipa zvakare vanoziva mene kuti mwari wavo vari kuvaita sei muri kuona ndasvika vandigadzirira izvo achiti ndo zvataurwa namwari inini ndanga ndauya pana pandina mavhesi angu enyama but the holy spirit through advocate maunga abva yataura ndinokumbirawo kuti vanondiverengera vandiverengera vatesaronica 5 kubva pa16 na18 ndinoda kuti mufarisise mufare kwazvo uye muri patariro yekuti kana pane chinoitika tiende kuna baba takakwana handizvo zvedu vatesaronica 1 vatesaronica 5 pa16 18 vatesaronica wakutanga hongu tsauko 5 verse number 16 hongu rejoice always always rejoice pray without ceasing and continuously in everything give thanks apapa ndopa ndanga ndichida kuti vanhu vanzwisise rejoice always pray continuously give thanks faith inoita kuti upiwe zvinhu namwari nekuita give thanks kupa kuti mwari mbudzi yangu iyi ndaiendesa kuchechi zvasiyana manje nefaith yekuti upiwe mbudzi gore rino iri hamene kuti advocate maunga munozvinzwa sei kana mwari wenyu achitaura nemi because ndanga ndichitarira mavhesi amandipa this is very spiritual nokuti ari kunyatsotaura pachena 1 vatesaronica 5:16 kubva pa16 na8 kusvika pa18 pachitsauko cha18 iri kunyatsotaura kuti rejoice always pray continuous farai mufarisisi asi garai muchinamata nguva then dzose give thanks hazvina kunzi not faith doesn't give faith ndeyekureceive but apo panzi give thanks ka tanzi isu tipe titore zvatinazvo tipe chigoti isusu
in all circumstances. Fambai. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Nekuti kupa uchitenda kuti ndokwa chinja Sara manje akusikungopiwa. Nyaya Sara ndekuti chimbopao. Amen. Saka iye zvinezvi ndichaita, you know, the declaration. Yeku declare kuti vana vacha Sara muSt. John vane vakabata nekuti economy icha sheka. Kana America chaichaita sei? Ichasheka. Kana Zimbabwe ichasheka. Kana Mozambique, Zambia ichasheka. But vanhu vose vane chekupa kuna Mwari. Apa padzi, rejoice always. Garai muchingo. Pembera nguva dzakawanda. Pray kuti murambe muchingonamata kwanzo. Asi munofanira kupa. Give thanks. Ipai kuti ndinotenda Jehovah. Ndinotenda. Ndo vana vacha Sara muSt. John. Iva vachaita pfuma. Inoita kuti kana dai Mwari vachiuya vanoona vanouya vakaruma chingwa. Saka iko zvinezvi ndinoda kuti mufurirane mese kuti kupa give thanks. Kwete kuti ini ndine faith ndikuchinja mota ndida imwe. Ini ndine faith hapana kwauri kumbopa apa. Uri kuone faith yekungopiwa chete naMwari. Nyaya dzako ndedzekungopiwa chete. Hanzi rejoice always, pray continuous, give thanks. Ameno mahano maita basa onare kuminisa maita hii. Ameno kana manyaso, manyaso. Roti wame wane, so waneja. Amana basa na mafesi. Amana basa ni sume sesi. Mani basa na mkoka mshira mina matu wa chiko geza. Wachita mari, wachita mwoto, wachita mazipa, wachita mbeta. Wakadaro zongo wanzi baba wale kudienga wale kutitunga mili. Waka mboshika pakanzi, give thanks up. Wano bawapa, wano bawapa, wano bawapa, wano bawapa jamba. Because kwa wari, apana basa. Epano zi give thanks up. Apana basa. Vamos olhar para cá, rejoice always. Garoto, se fala, o tipo pegou a jamba, jamba. Pray continuously. O bota o tipo na mata, tipo na mata. Para nos give thanks, vamos para jamba. O vamaia para cá, in all circumstances. For this is God's will for you. Saca Gorerino, bar 2021. Gatere que tem essa all over the world. 2021, 2022, 2023, 2024. 2025 kana usingane kudona usingane chinhu chakaipa unofanira kuita give thanks. Kwete kuti faith yako ikupe, unofanira kuti ute give thanks. Ipai kuna Mwari, ipai kuna Mwari, ipai kuna Mwari. Zvinhu zvenyu zvichachengetwa, pfuma yenyu inogona kutadza kudyiwa izvozvikana nemuchenji. Amen. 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 Mapisarema 24 verse. Mapisarema 118:24. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. And in Murgona, Nasu non join on the 01:01:2021. Katine Zeretese 01:01:2021. Zvino zvanzizvo, this is the day that the Lord has made. Ndiro zuva rakatirwa isu naJehovha. Amen. And let us rejoice and be glad in it. Tinofanira kuti tipemberere. Tifare tiri mukati mariri. Nekuti izvo ratapuwana naShe. Amen. Mateo 6:21. Mateo chapter number 6. Yes. Verse 21. For where your treasure is, there your heart will also be. Amen. Manyaso zvakanaka. Hanzi, for where your treasure is. Pane pfuma yako ndoma treasures ka. Yeah. And ngori pfuma chete yedzimba dzematatu. Amen. Tinofanira kudzimba dzegoridhe. Pane pfuma yako, pane goridhe rako, pane zvimbi, pane ngoda yako. Ndopane chi? Ndopane moyo wako zvakare. Saka kana uchiona vanhu vachitaura kuti ini kana muchechi muno zvikada kundinetsa nokuda ndenda, haana treasure yaakaisa musoro, hachizi kwaari iye pachake hasi chinhu, haasi kumbobatikana nazvo, haasi kumboona pane chimwe chinhu. Zvino panyatsotaura kuti for where your treasure is, there your heart will be also. Saka kana muchechi vanhu vachibvisa pfuma, munhu iyeye haagoni kusiya treasure yake achienda futi pamwe. Saka tinoda kuti isusu 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, pamakore 5, igore rekuti
Tunoda kuti usunungurwe uchengetwe ukomborerwe uropafadzwe ufare unamate by thanksgiving and giving thanks. Not faith yako wakati ishanza kudhara. To receive. Now this is our time to give back to God. Tine makore mashanu wanaese John. Tati tine makore mangani? Mashanu. Ekuitachi, give thanks. Hapana mnada kutinwa. Unofana uzia mombe, tichatina makwai, tichatina mbuzi huku, makarikuni, tichatina. This is our time. Fugea kutia zozizi. Takara meeting last week. Ne makuru church takanzi. Zino. Yakuda kupana nguwa. Isusu aditi. Ati pembele zedu. Kana chitangeta tauriwa kuti 2021. Is a more difficult year. Maybe more than green. Ati putite manchi. Ati putite zi. Uputite wapanzi. Ma fireworks haa. Ati zi uputika. Tirungweta walk. Into 2021. Chiparita. Slowly but sure. And making sure kuti. Atina kuta chiparanzi. Chekuita kwa zonzi ndiro gore kutanga kupinda mari tichiputisa takazoputisa atina kuona chinhu tikazoputisa asina kutipa chinhu unongana toputisa mari inside kuti uchengete mari yauri kuputisa muri muchiputiswa bati saka isu tina kunyasofamba sedu zvakanaka naka and tida kuti tiripinde tichishumira and tichishumira nachokwa chekuti give thanks ipai norutendo atidi munhu anoita kuchechi sabofa akaita kana treasure. Tine madirectors ari pana pandaona director baba baba mshipe director mshipe finance abenzo anokudzokera here ku Britain kuyeke nemamiri akaita zvine zvine ndozvati munotsoka director baba mshipe finance ipo pana papa tiri pana apa ndoda kuti nditaure nemi chimwe chinhu chikuru chinokosha kupfuura zvimwe zvose. Deixa eu te gore esse dato fogo, mas já não sei. Logo na matata, pinde marisunga e na matata. Isumze monque do outro. We surrender. Pamberi pamari. E te gorera 2020 ne poma quaracaita. Tasumza monque do Jehovah. Cucumira simbari noera. Cucumira cupida. Dinokumbira Jehovah. Cucitichenget vetirindue. Dinokumbira cucitunga mirirwe. Dinokumbira kuti St. John ichengetwe irindwe ifudzwe makandipa simba kumweya yavanhu mukati you shall be the shepherd of this flock, the shepherd of their souls. When I pray against all odds and all destructive authorities and powers of darkness. Give us that strength in the spirit that will continue to rejoice and continue to pray. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Kana mchipinda manji. Mugora 2021. Richita se ripinde. Bati. Nyasori pinde mchizia kuti. Igo raka wama kufura ripi. Ede rikura za watu. Rino kuna kupunze kwa wanu kufura. Nekuti ndaka garina porofta kuti kune mai. Kune six maplaks kana kuti. Kune nenda zinogona kuita natu. Imwe chete yako mandi yekuti mama guta. Wana wanuka chibodona. Chibodona. Chikuto wana utakana sonde. Zombiri wasina wasa tila toro. Wana wachitoshka kuenda kuno tora kuhuri. Zituna zuru zuru. Mwacha tiza ama zamu. Pata asiru satinufa na kutora yako shunishu. Tila kutora chete kuti mwarima ite. Matifa mbisa takina mgurani. Ra 2021. Isu tagarata taura kutara kutikunewano. Wariku siya science. Kuti maplanets hamusati mambonzwa utakaita straight so. And matariam zuva richishanda nakarora Jesu Kristu musi wa 25. Yabvaita Christmas Sabata atapinda zuva rakamuka. Fungai kuti 2021. Musi wa 1 futi wabvaita musi wechishanu. Saturday. Saka muri kuona kuti zvinhu zvacho zvese zvakaita vanga so. Zviri kutoradza picture yekutoti zvinhu zvedu hazvina kutimira zvakanaka. Pana namuprofita izvandi kutaura zvinezvi. Because sezvandakataura zviye gore rino 2018-19 ndichiti vakomana ndaona vanhu vakawanda mukuenda muchitora musoro yamagora profets muchienda muchitora mushonga yekunganidza vanhu profets muchiita mari muchitenga ndege pati zvose izvozvo Jehovha vakatotsamwa kudhara Mwari vari kuda kuedza kuti zvezvi kunzanzi nyika iri kupera iko zvino aya madzudzo chete atiri kusangana atiri kuona and ari madzudzo ari kunzi vanotya Mwari chikurumidza yekudzokera pana Mwari.
ende vakasinga chiri mwari chibva emanwa zvokubva manwira yotumupera muchazofamba kaona kafora kacho saka vari kunzwa zvinotaura izwi zvinotaura mweya mutsvene kunyanya kunana kune vanhu vedu vanonamata vanoita zvokunamata dai mava materera iko zvino izvi makaenda mega muchibva kuchechi mukaenda kun'anga mukapuwa mushonga reururai mushonga yenyu muirasi kuti mwari wenyu neukama hwamunahwo namwari wenyu mureurire mudzokere pakare svondo dzichasafa zvokutotiye zvino izvi mwari vari kuda kuona kuti vanotenda ndanani isati tiri kumira vamwe vakatomira Yes, as these all over the world have been told by your governments and means of health, including WHO, World Health Organization, that this COVID thing is not yet finished. It might be coming in a furious manner that is going to destroy the human mankind. What we need now to do is to pray by giving. Namata nikuita sei nekupa. Ehe, mwari vaone vanhu vari kuvaka God's kingdom. Kana wazenge uchioneka uri vakati hei chichichi muchitadza kuti mari inge ichivaka svondo zvidhinha zvake svondo matombo avake svondo huswa hwavake svondo marata matauza avake svondo iyo yamhosva yani yamhosva yako saka iko zvino izvi muchazoona kuti dzimwe dzakaita senhurani pakati penu dzichazenge dzichingodonha madonhera musanzwisisi idzodzo kana dzadaro dzichatanga kuchema kuti mutumwa haachisina simba rekutichengeta but iyo ndura ndisingataura kuti rurimi rwangu rwakonzera kuti ini ndisachengeteka saka panapa tinongotaura nyaya dzechechi kuti St John hoye all over the world hoye wherever you are hoye namatai munamatise musaite zvekutamba ndiyo nguva yedu yekuti tibatane mwari havana kumbovhara denga the heaven actual door is open all prayers are going inside chakangovhara chete maborder edu maairport namagovernment haana kumbovhara ari kutoita sei ari kutosenza saka nokudenga zvakari kuriita sei kuri kushanda kusenza kuri kuita kumusoro kudenga kuna baba kuri kuita kuti isusu tive namanyukunyuku ekunyatsoziva zvirokwazvo kuti iyezvo aisisiri nguva yekusoro rwisana muchita sei sezvatakatotaura nesi takatopedza tikaona ukaita provincial leader ukaita mutungamirira zvabasa kucentral committee hazvina basa kuti ndiwe bishop tikaona uda kungokangasa chete vanhu chete zvatinoita iwo tinokudzorera kwataka kutora kataka kuparidzira uri kumaruri kuri kicheni kumba kwenyu ndokwatinongokudzosera ikoko iwo ndonozoziva kuti uchibva ikoko kana uri mucentral committee unese uchienda kuchechipi inosongokutambira kuti uya kuno nekuti izvo zvizvi takuda vanhu vanongo vakaita sematanda mvura inoirira ichienda one direction hatichada vanhu vaya vanotiye zvino izvi tiri kuti mvura iri kuenda kuwest iwo ruda kutaura kuti haina handisi kuenda kuwest iri kuenda kuisi kubva mvura no hatichada vanhu vanokangavadzana bcause mukaona pachechi penyu pachita vanhu vanokangavadzana vachakonzera rufu pamakore mashanu andataura munofanira chaizvo kuti mumire pamberi pamwari makabatana muchivaka svondo mwari achaona vanhu vane maoko ari pakuvaka svondo vane mari iri kuvaka svondo ndo vachachengetwa vamwewo vanofunga kuti hazvamava kutaura zvinhu ndezvemari inasi kumbotaura zvemari ndiri kutaura vachenjero kumabude zuva vakatonyorwa kunzi the wise from the east vakachenjera kumabude zuva pavakaenda kumadokero guta rebheterehema rejudhiya mudanga remadhongi mariya musanda aputira mwana nezambia aputira jesu kristu vakaenda vakabata zvinhu zvitatu zvinoti ndarama gold silver masilva matubhobho kana kuti madhora nezvinonhuhwira nemafuta nunhuhwira zviri zvitatu zvakadai so zvavakazvitakura zviri zvitatu ndo zvavakaenda kunoshonongora jesu kumutambira kubva mudumbu ramai vake vakati tauya nemari iyi nokuti jesu kuti anzi mupfumi wakatambirwa nemari jesu kuti anzi hizi smart akatambirwa nekunhuhwirira saka ndarama nesirivheri ndezvake nokuti wakatambirwa nazvo saka ukaona kuchechi muchikakavara apa paonarable minista apa baba maonga pana vatesaronica 5:16-18 panoti give thanks rejoice always pray continuously give thanks ramuchifara nguva dzose muchinamata nguva dzose asi michipaiwo muchititi mwari tinotenda tinoda kumboona vanoti mwari ndinotenda kwete zvezvokuti munhu anoya akabata 5 gondi wotaura kuti ndinotenda kutuka mwari kwamaa kuita ikoko anozvei vamwe vanotaura kuti chokwadi ndo mari yandinayo but mari iyoyo 5 gondi yakangoonekwa chete rimwe chembeni
yakanga iri chirikadzi isina kana chinhu iriyo bond yetainge inayo pane kupa kuti regai ndingoita sei regai ndingonzinda apa toda kumbonyasona vanhu vada kuvaka church kumakore mangani endi musazotasa emba yemwari kuti vakwe toda kuti isusu kana vanhu vachizonzi nyika ichazovapara ndiri kuedza kutaura vamwe vanhu vachatadza kana kuroora kana kuroorwa vachitaura nyika mafundisi ari kungotaura nyika yakuita sei nyika yakuparara nyika yakuparara aya masainzi chete earthquake masainzi handizoso here earthquake masainzi zvese izvi zvekuita sei masainzi masainzi panogona kuti another 1 million years tukafu saka tifanira kuva nemwoyo unopora mwoyo unopera mwoyo unotaura kuti kwete handisi kukwanisa zvachose kuti ndinge ndichizivaka church nenhaya yekuti kudenga kwakuda kwakuda vashiti vakatotiza dzimba hatisi kuda izvozvo tida vanhu vokuti izvozvi izvi this is our best time yekuti tinamate kuna mwari tichikumbira kuna mwari covid ichapera tichazotaura nezvayo kune vachasara vachataura nezvayo nguva yanoa hapana kumboita two mafamilies pangoita noa nemukadzi wakenaone wake vari four asi kwavatari ava ndovakazotanga rudzi runyowa rwatazosvika isusu nhasi pana pakanzi namwari handizofi even chimanyimani ndoziva kuti ezinezvi muri panguva yakaoma mozambique muri panguva yakaoma mozambique iri kutosinga so iri kupinda mvura kana makuva ari kupinda mvura handizozvo here zvese izvozvoizvo vanhu vakatadza kulogeta vanhu kwokuvakira kusaziva kunofanira kuvakirwa vanhu hatifaniri kuti tisusu vanhu vakanovakira mumvura toti hainzi nyika yakuparara bhozi vakunyura munofanira kungotaura kuti vakambo vaisa ikoko ndiani noti hamungaisi vanhu kwakadzika kunoenda mvura itadza kwaisa kumakomo kusoro handizozvo here hatidi kupa mwari mhosva yekuita vakazonzi mwari havana kumbofunga mwari vagara vari panjere dzekufunga mozambique especially kunana bairo vakangovagara vakangovakira mvura mvura vanotongogara vatsoka dzavo dzisingori mumvura upenyu wavo ndo mvura kutongowanda kwayakuita kwakuvadenha kuti vasvike pakuti mvura yaita sei mvura yawandisa amen nhasi uno ndafara nekuti nyika yose iri kuti goretsva tinoda kuti tipinde tiri paheadfield kana muchiri kurangarira chiremba maume tiri pabig sunday yatanga tinayo tine FICZ organization yedu ndiwamai ndokwatinoya matestes kwatina affiliate organization yomubatanidzwa wamasangano takaimba rumbo rikati mvura naya naya tidye mapudzi mvura naya naya timenyepwa mvura naya naya tikwanise kusorogora zvibaketi kogocha tigobika ndo patakaita munamato womvura yauri kuonai hakuna munhu kana mambo mumwe chete akamboita mukwere ende mvura yedu chaichai kunaya iri kunaya zvakanaka iri kuti kana yati panguva yekusakura handizoere tinotoibvisa chibage kana tichinge tapedza ndakudzokera patsamba yaonarebo minisa maonga yekuti rejoice always pray continuous give thanks tichazoona kuti mvura iyo yatakakumbiraia yasvitsa mbeu nzungu tadzura nyimo tafuka tadzura chibage tatema tafuruna tatokonora matura abva azara tichanzi mwari akangomirira pakanzi give thanks bcause ezvezvi tiri kushandisa faith yekuti mvura iri kuuya tiri kutokohwa isusu handizozvo here mapudzi tichatya but mwari pesa pekuti hanzi chipesa hana basa napo panhu pane basa namwari chete ndepa pakanzi give thanks uchazoti kudii what are you going to give are you going to give and say thank you to god ndonguva kaya inonzi feast of tabernacles nguva yekuenda kumatumba fuka kuti matumba egore rakapera takati vanhu batai mbeu dzenyu handizozvo here tikakudzinamatira muri kwamuri mbeu idzodzo tadzinamatira muri kwamuri izvozvizvi dzaburitsa chibage makangoenda kuGMP ndobva maita sei makaenda kuGMP ndobva maita sei ndobva manotengesa hakuna kumbodzokera apa na Thessalonians 1 Thessalonians 5:16-18 pakuita give thanks hamuna kuzotaura kuna mwari baba takanga tambokumbira mvura ndobva tainayirwa mbeu ndokusvika ndokukohwa asi tiri kuti isu jehovha baba makaita henyu saka mukaona mvura isanaya muna 2021 tinenge tichirohwa namwari neshamhu yekuti pamakandikumbira ndokubva ndainaisa inini makazoita sei
Fuma unyezi nizi, kana zimewa kwa chacha. Pamu unyo katokura kapepe begane, kani chuchimba, tumakeke, tumachenda kwa mnidini. Zino mwafaza kuona zimewa kwa chichi, kakana maputa uko tenga ufamta uti. Ino ngori thank you, tinda makazo, ndaka pera, makanya sandira, so kanaka last Monday, makanya sandira, frera, so kataku. Zino inina, disiri ni ndino biko pachoto. Kati unda uno, so katu biko kari. So katile, kaindu wena, zinishitimete, kama ndino ngo tenda. Iwo mkazikana, achinda ono, muruma itano, give thanks. Kofara oka kuti, kambisuru, andino tofungu wa plus, ndino niwa. Gore rino na 2021, arisiro gore chai chairo na mazutu. Kana madzudza achinga auya zvekuti kana vamwana vakanga vakamora kudzara ndopa kudiva church yakabva kudenga iye ndinotaura kuti a designated stand nekanzu kuti inonzi 12-12 inonzi 12-35 Warren Park inonzi 75 Borotel unomeka sure kuti kana motokari dzemabhini dzakuya pako pamba nemhaka yekuti ndiwe kaune zita riri kwakatsekera inotomira motokari yochitakura mabhini. Kana pasina pane trabu doko nona rukishen wezo waka zara mara chechi zicha regani porofiti chechi chechi zicha vaha amen nati chechi zicha zei machecha acha vaha fanga kunyanya maka ngo vura mchiti regani vure kutite mari acha vaha kufara zikuti vacho anukupaye mari vacho mchava shaya. My ground, I tell you, was that the SI? I just say, just say, I got a moon. Plus, yes, you didn't go out to run. Makatabakatis, I changed the machine that put on the other. I would tell you to go to the walk up. Not as this, Marimunica. So, did you go on a safer, safer, who safer could have one walk? Diano and I got two, my Diana is now two, man. Diana has two magas, two mass immediately. Coyo Bagatoranda for a church. Wakai for our chitty way, who would go to an end of the anger. Kukana wana wachiza ina kutenga wayama badari siri. Pata tanga kutia nyaya taka wanda. Ruziwe ucha wanda so kufura so kutivani. Wachanga wachiverika baby. Rekungo kakaba sana cheki. Kutibu. Zesi lakati funga uti. Ene ndapuwa mazese. Ane sara kuta uraka. Pati pachamuita wano. Utani kachiti. Uyata rachiti so akati. Rejoice always pray continuous. Mofo tono tisine ite utumi na garachi weta rejoice. Achiko garachi mwona matakwa zesi. Saint John, chipo chataka piwa, decha kupumiswa, no kuchengetwa. But atina chipo, che thank giving, kana to give and say thank you to God. Tika piwa, tu atenda kwe, tuenda kusamari zinonua, tuenda kwa zindoga, vachigo chanyama, mchigo chanyama pa masefa, pa mafundu wanga achigo changurwe, mukumora makatarira. I'm not sure. That is says Shabuda Pai. Can I wear Yakan. Nasu not a kumbi, one of them that is Atisum Bopepe Rabuti. Hey, 2021. Riburaga to Omas Utur Pembera with a noise. Lot of Barabus, I don't know. Gati beta ya uti marivati. Thank you son. Thank you daughter. Thank you couple. Thank you family. Tibo tile kukita sekutinwa. Tibo laka. Tibo yake chechi. Ano zere. Kwete kungo rama. Tibo fote babano. Wanuka amu kuteka. Funga kutia sinishi. Mario katenga ya mestendi. Wefano waka isa kuna mwari. Batezo. Nima stendi manga. Nima stendi five.
Saka mweyo wemastendu uri watokubata. Uri kuvhara kuti ufunge mweya wokupa Jehovha. Amen. Funga kuti hausi kumboona kuti uri kungounganidza mastendu. Apa hauna pawati wavaka uri kungounganidza mastendu. Ere kana wapedza kwaunganidza manje. Wobva wafa manje. Mastendi ndiako iwewe. Angofane pa uchaviko. Patuka pa Mwari. Mwari vanobva vataura kuti ah waita ako iwe. Nemhaka yekuti wafunga kudzorera part of me. Satuna vanhu ari serious. Aiona rebuminisa maungai. Advocate yamandipa iya 1 Thessalonians 5:16-18 verse. Itsamba yomweya yatiri kutopinda ina 2021 nechiprofit chekuti ngatimbopai kuna matiti oika mwari wenyu oi mwari ya izvozvi ndatombozvifunga zvinoitwa namabhudha izvezvi mabhudha isi vane time yekuti vanopakura sadza nerwaisi votora zvezvi vomozongoisa pamberi pechi pechidhori vatina hasi kudiwa kuti kana tapakura sadza ndatozvitona mabhiza ekumba kuti ngopakura sadza Tunge ndona ripa table tonyatsodhunza cheche tonyatsigadzira zvakanaka naka pandinogara inini baba kana ndichidya ndoda kumbopapa ndisire mwari baba ndoti baba iuyai mumbogara idyai izvizvi kuti zvinyatsobikwa zvakanaka zvokutotobetsera nemai mabhiza bhozi kukanga kunogona kuwanetsa ndovabetsera kukanga makangire chibhachura chaichaiwo handizvo here ndopfuura inii ndomboisako kuti baba ndiri kukukumbirai baba kuti ndisati ndatanga kukupai ndanoita give thanks ndinombotanga ndati mutange madya mugute kana tapedza iriko maleftover isi anogara akaiswa kugupa zvatozomonorasa baba vanenge vacha nyangwe dai faith yangu inini inondiudza kunyange dai pasina minwe ndoratidza ndatimba sadza asi spiritually mwari wangu anenge aita sei mwari wangu anenge acha fungai kuti vanhu vangani vakabatwa necovid vakabatwa nayo asi makakunda vanhu vangani vakabatwa nemadenda vakakunda vamwe vanhu vakanga vatorambana vakanga vasina ramba mumwe chete zvinhu vakuramba mumwe chete vamwe vanga vasina kana vana vakapuwa the fruit of the womb vamwe vane vana vanga vakafoira vasingagoni kuchikoro ezvinhu vana vagona kuchikoro vamwe vane vakadzi vevarume vanga vasina ramba vasina vatere zvezvinhu vakunzwanana izvo ndozvinobvisirwa chipo kuna mwari baba ndokutenda izvozvo zvinobvisirwa chipo kuna mwari kuti baba ndoda kuti ndikutendei nekuti kana mada izvi mandigonera fana zvakaita iko zvinezvi tiri pana vanhu vakawanda ndozviziva kuti muri kunyanya kubvunza kuti sei munhu wamwari iri ndiro ndeinonzi mitatu zvichiratidza kuti kana tada izvi hakusisina zvimwe zvatingataura because this is the blood of Jesus Christ ibhanire ramwe ndiro ruzivo nokuchengetwa this life ndiyo ndakatosungirira life prosperity zvese rugare kunwa kudya kupfeka kufuga kudraivha zvese zviri pai but ndiri kuti inini ndakamira ndiri kuti inini baba ndiri munzira ndikuita sei ndiri uya garai makagadzira nzvimbo yangu sekugadzira kwamakaita Hezekaya muchiti kuna Hezekaya chezvese zvenyika zvapera nemarwadzo zvakugara zvikapera ndinoda kuti uchiuya kudenga nababa ndinonzi God the Trinity mitumbi mitatu ndosaka achitaura kuti isusu tiri mitumbi mitatu kana kuri uno kumusha kwedu kunoku zvinhu zvedu zvese zvine muronga kana urongwa hwamwari hwandinogara nichitaura vanhu vakawanda kuti vanzwise kuti isusu ndisu gotwe tisu mufana the last boy mukaenda pagemedzere kwajohani marange munosongoona vane jira iri dzvukiri kana ana mai vanotoa nechipenzo chejira dzvukiri havani makazviona kadeske redi kaikai kana panana baba futi kana heti dzavo kana chianozora kakadai zvikaikai ndiyo nguo yakauya yakaiswa pajira chena pana bamarange bamarange mombeume ndiye nevanji jira chena muno munyika muno mukatasa johani masowe yechishanu baba masenza varohwa nemweya mutsvene vakapfekedzwa nenguo chena yakachena kuti mbukudai yaitaura kuti africa kana kuti vanhu chenai muchene sezvakaita chi asi mukangodzima masvika pacheta masvika pasaint john takwana zvokuti munhu wakwajohani maranga agona kutunga saint john tiri vanawo munhu umwe chete johani masowe agona kutunga saint john tiri vanawo munhu umwe chete asi kana mukaona mabhanda akadai zvaya ndiri kutaura inii kuti vamarange
vamasowe vamomberuki vamaseve na St John takwana tese takadaiso iyoyi ndiyo nguo yamuri kuona iyo iri kunzi kwekupedzisira kwacho kuchaita nguva mukaona Johan Marange Johan Masowe ne St John musati mamboenda muground rimwe chete kunoshumira zvinoreva kuti kubatana kusati vaita sei kusvikira maleaders vanoti amomberume naamasedza naamabhiza mukuona kuti vanhu vese ava mukavatarira momberume m masedza m mabhiza m vanhu ivava vakatosarudzwa namari vachitotaurirwa kuti hamufanirwe kunge musingazive kuti zvinorevei not in order green, white, and red. Saka vana vanofanira kuti vabatane vana ava kuti vanyengeterere nyika yeZimbabwe. Munhu anoita kutaura noti vakwana masangano akwana pakuvhurwa kwavo. Chasara kubatana kwevavava nevavava nevavava. Kana vakange vabatana manje vosunga chishwe chakadai Zimbabwe. Ndo vanhu vanokwanisa kuti vainamatire vakaikumbirira Zimbabwe vakabatana ndo inonzi God the Trinity yakafanana nekuti mukaenda Catholic munosongoona Catholic yakadai mukaenda Anglican the Second Church yakadai mukaenda Methodist yakadai so mukaenda inonzi MUC izvozvo UMC uyu murume chaiye ndozva zvinoreva ndozvereka UMC zvinoreva kuti uyu murume chaiye ngokuti kana achinga ari mumba make anopagara mumba make kana ari kubasa kwake anopagara kubasa ani mamuchizive kweri ndozva zvinoreva UMC zvinoreva kuti uyu murume chaiye saka ava vanhu ava vanofanira kumeka shuwa Anglican, Roman Catholic, Anglican, Methodist, kana vasati munyika muno vaenda kunoungana mufaro stadium vari masangano evaya vafundisi vavese vachitaura about peace, Zimbabwe and economic and development of our nation. Hatisati taita sei? Hatisati tatanga. Saka idzi tsarungudzo dzandiri kukumbira kuti imi vanhu vari kuteerera pazvivhitivhiti izvi. Endai munotaura imi kumasangano enyu muti Johan Marange neMasowe na St John mese muri va St John 1 2 3 dangwe wechipiri nokupedzisira Catholic Roman Catholic haizi Roman Catholic inonzi Catholic Anglican na Methodist dzakadaro dziri nhatu musi wadzinosangana kudai dzichimba rubo rumwe chete dzichiridza ngoma imwe chete dzichirwa hosha imwe chete matauriro mamwe chete ndopachatanga kuumba the world ameni ameni nhasi uno ndiri kuona kuti honorable leader national leader apostle manyarara namai apostle magombo ripano apostle chiwetu muri ikoko apostle pindai muri kwamuri ikoko director baba amai madam rayo dr rayo for education zvare mureri wa director wedu agriculture tina director zvakare veku health varipo iko zvine zvakamboenda kulive vari kudzoka kumusha tina director zvakare ve ma mines baba Matongo ndaimbokumbira kuti baba Matongo ukozowana time yekuti kana tiri online vanhu vada kukuona vakuzivei try to introduce yourself vakuzivei ndiri kunzwa kuti ndanonoka kuuya pa online ndanzwa kuti hanzi mauya panapa director totenda director of mines vatovarerembao maportfolios edu ose atinawo anoti agriculture mining education chichi
Vese vanhu vese vada kuvari pana 1 Thessalonica 5 16 18 panonzi give thanks. Kana tisina kupa mari mise portfolio mining hapana kwainini tezvikotaura chero kuti pane mining taza vakati imboitei kuti vana vese John mudununuke musaone Maria munopa kuchese chinhu chinokosha ipai nemoyo unoda ipai semunopenga pamakore mangani ndiwo makore andapiwa kuti church zvayakaita church yakatanga kukupfumisa imimi ndobva yakudhiraivhisai mota dzisina mboni kwamusha menyu ndobva yakutengisai mastendi kwariri baba wako asekuru wako aisenza kuna vana kumboita imba yegara muhostel baba wako egara futi kunenyere kumahostel ambuya ako ewegara futi kunenyere kumahostel bati chitarisa aone kuti iwo wakajambiswa kunenyere kumatererini kukumbuka poenda street kuenda kumabhuku hausi kumbotenda kuti baba hasina kumboitwa navabereki vangu uri kufamba nemota kadere zvifunga kuti waishaina sei pakrismas unofanira motikari ndiyako handongirine dzinotori 3 dzandakatenga fuka kuti uri kuramba uchingounganidza motokari but hakuna kana suva rouri kumbotenda kuna mwari kuti baba ndoda kuti nimbokutenda iwo imbotenda kuna mwari ende hatisi kuda vanhu vanobata vanhu vanotenda iwo wakauya wega hakuna kuya nemwe munhu even adzimai vakuostaura kuti handi notinava namai vanobva taura kuti ungabvise 200 kuyu kuchechi ubvise 500,000 kuchechi iyi nditaure kuchechi kwache ikoko wakaroora ukandipedza ndida kuti kutaure amai munogona kuroorwa mopedza kuroorwa but imi muri dong injini yedhongi iyo inoita kuti riumburuke pai pachigayo souri chirasarasa chibage musanyanye kuti kuti ndinobva ndaroorwa ndipedzwe aiwa kana muri mumba kuroorwa micharoorwa kupera kwegore but svondo rino mwedzi uno ndezvekuti ufanira kuti give thanks. Amen. Ndati tinofanira kuita sei? Give thanks. Saka izvozvizvi hamene kuti advocate Maonga mwari wavanhu apa sei handisisina space yekuti ndiobva kumba ako ndine mavhesi andida kushumira but ndotozoona kuti ino mavhesi acho ese amedzwa ese akombairwa abva akombureswa ese aenda pavhesi rimwe chete which is very good, that's very prophetic, very spiritual. We thank you God for this advice. Yakanaka stere advice yakadai. Izvozvizvi ndanga ndichitarira muna zvakafanira kuti zvinezvi ndinogona kutadza kuri kuorganiza sometimes pastor general ndogona kuvakangamwa pana kuvari kuorganiza kuti baba pastor makadiko tokumoresa ikoko musiya mwamhofe mukona mhere kwamuriko kwanezve kuchechi kwenyu ndo zvamunomoresana muchiita tobva tadaroko nyati makadiko sambiri tichidarana patika kana ndikange nda kukanganwa pana pasikura kuti baba uri kumusoro kudeka vakukangana ndawandirwa ini musoro mangu naparumbirwa wangu kuti ndiguri kuorganiza handizvozvo here fungai kuti mweya uri mukati mevanhu vanonamata wakatoipa kupfuura zvii izvatora zvine zvinyuene zvidhakwa zviri kunwa muchingoto chimwe chete ende hapana anobatwa kana covid kana mwe chete but imuri kuti mubhodhoro renyu muri mega ndimuri kupunzwa necovid mobvunza chii nekuti mune rudo rwokupesa zara ukona kuti vanhu vese nezvi ndikange ndikatenga fanda yangu pana kuti ndindonwa newe mati ako mata anyue kana zvidhakwa chaichaizvo kazvitarisa wawa ukawira nhunzi vanhu vekuchechi vanorasa chii vanorasa tiesa havatarise masamba havatarise moto wabhoirisa mvura havatarise mvura havatarise shuga havatarise kapiyo havatarise tiskuniyo nepayakagara kapiyo pechisete zvino zvidhakwa hazvirase wawa wese zvinongotanzwa huswa zobvisa nhunzi zvorasa nhunzi zvotora wawa zoita sei zvonwa ndozvakuchibauti zvidhakwa zviri kudhakwa nhunzi ikawira mutii kana uchinogona kuti uri strong kana unogona kuti hausi strong ukaona uchirutsa ibva ungoziva kuti you are not a strong christian ndiri kupa mufananidzo wokuti kuchechi mukaona muchechi mukaita problem kana vari amai mabhiza ikotee huswa hwakadaizvi muvaita sei movabvisa moita sei muvarasa kupi muvarasa kunze chechi yoita sei zvino unoona kuti munhu akapfumburwa kana muchechi
iye anotorasika iye pachake wosiya nhunzi yawira mari chiendera mberi kuwira mune dzimwe kapu dzimwe vanhu chiramba ichirutsisa vanhu endisingastopi saka zvatakataura takataura takakurukurirana nyaya dzimwe dzakawanda hatidi kugara tichingotaura nyaya dzemutemo mutemo tine imwe temo yekuti ngatishumirira nefanika nhasi inyaya yekuti baba mai tifanira zvakatasa mvura iri kune yazvakanaka mhani iyi ine mafasha maizieni ndeyekumozambique yakatanga kuanda narivo kumadagascar ndo yamuri kuona yakaibva mozambique apa ndo yaakutongoya kuno kwatiri haisi kuona zvimba hi inongori kueastern ngirino ndokwatingochema hama dzedu dziri kueastern kumanikare vatabvaizi haisi mvura yedu isusu yatingatoti hanzi zimbabwe been disturbed by cyclone no its a cyclone yaita protrude kubva kune imwe nyika iri kutorohwa namwari nokuda kwohunhu hwayo hanozere ihe zvinhasi uno nhasi uno takuona vana vedu vechechi vachitaura kuti munhu wamwari wakashumira shoko rokuti give thanks amen kusvika waita 5 years unongovabudaso unongobata mino yako bata mino yako bata mino yako unototi give thanks give thanks give thanks zvokuti ivhen ukabata ikozoendezati handitati mvura yakapera yatakakueresera imakaimwe yakabva yapera pandakakudza kuti kusvika covid yaita sei yapera ndo panofanira kupera chi mvura ipota muchiwedzera mupota muchimwa pota muchigeza imi nevana venyu zvangofanira nguva yamozangonzi ngoveza yechinji nemufananidzo wechi mosumudza mwiri hazvina kunzi modzimirira muvhu mosumudza mwiri kungotarira chete kuda izvi matopona kana munhu apona achimidza haasi kufa ana kufa saka isu tiri kuda vana vanopona st john hamuna kumbozvarwa in the spirit muchinzi youare going to die there's nothing like that god have done you god have created you would want you to say thank you god thank you jesus thank you god thank you jesus thank you god thank you jesus kana usina kupona gore rakapera pane zvawakanga uchichema chirega kuramba kuchingo une bundu rekuti sei zvisina kuita aiwa nekuti bhazi rose rinobva pambare richienda kubhuruwai vabhadhara dhora ndovaiburira panehotel vabhadhara $2 vaburira chegutu vabhadhara $7 vanhu vanofanira kuza destination yao kana ichinge yakwana yasvika unongosvika uchiburuka wega kuti hatiburuka pana but isusu hatisi kutaura kuti because gore rakapera ndi akaburuka gore rakapera ndiye akaembuka gore rakapera gore rino taura kuti ndera gore rino ndera nemucovid imomo gore rino ndera by thanks and giving by giving and chi thanks gore rino harisire kuti tinoda kutarisira kuti mwari vatipe vakatipa pakatipa takambovapawo here gore rino tinoda kuti tipe mari kana vakatitendera da kuti tinofanira kupa kuvakachechi sezvatakataura zve munofuwa kuti ine handizvo zvamunotaura ye chechi ine yakungogara ichingotaura ichingotaura zvemari asiwo one une mafuta angu ari kuzora eorive oil yekuti uite mari two une matombo angu ari muhomwe yekuti usarwe nemasouth africa kudurban iko kuite chii ende funga kuti zvinezvi nevanyengerana vakadzi vanongopa mabhiza mosva kana dai ndikada kuti ndikutsiurei fanika matsiuro andaita kumasvingwa hapana chinhu chakanaka samwari anouya ari parurimi rwomunhu achitsiura provhinsi kuti chenjerai satani apinda muprovhinsi mei asi unonzi vamataura kuti aiwa no baba mabhiza muri kutituka muri kuona kuti matauriro ayo ndova munoona kuti maakunyengerwa vakadzi mai munenge maakunyengerwa nevakadzi pandakaita munamato kuti vakadzi vachahura vari vevanhu kupfuura mahura anohura usiku venyu vachahura masikati ndaifunga kuti ndiri kuyeva inini ndakatopedza kuvabata vakadzi venyu kuvabatira panzvimbo ndo munamato wangu inge ndakadaro kuti muchavabatira pai sechi setsuro saka mhosva yangu ndeye hapana kune cheche st john inopfeka ngemenzero vaine mabhandi matataya kwandisingadeni ende hapana kwandisina kubvira ndamboenda kusvika kubhinga pasi mwana semuchebhasi masvingo kusvika kupi masangano ari kuenda achiita sei achiwanda kuwanda kuita masangano vamwe vacho vanogona kutodzimaira kufa vasina mboona munhu
Muno mwari kana bisho pasina kumona. Ndosa kana chiti kana ndikanga ndiya kumasimo. Ibhema ungana mesi kana ndiya kumanikara ibhema ungana mesi. Tiwane patinoonera ndiwo chindionawo ini chikuonayo. Pakuti utanzi bisho pachaya pasembu penu assembly by assembly chikaende rezo. Achaita. But the church is vast, the church is growing big. So don't you karamba une small mind. You funga bishop achaya pasembu pana. That one is another mind. Zoto tiso aporofta wenu wanotori matima nese nyika. We imparted the power. Kwa wali. Gawai tete basari kwa kwa mdo se. Ndo shatribula kutitili. Wesi kuti basara mwari. Riku endera mberi. Wani wa mwari. Waru kushumira evangeli. Waporovita mchechi menu mno zisiwa. Wamundozi wa shita rocha. Makaburisa na jaira. Jaira ya na muna kamburisa. Jaira ya kamburia weka. Akatala uta. Akatala uta. Tinungo tenda pane shawaru kuita. Kwa iti. Mwaroka mitresha. Kana kujonde fe problem with that. But isso já tipo isso vai no church, vai no doar no suburita veiga, ente ganha mais no suburita veiga, não ter se rogo tiver ente varam baixo na matamar, cana tá sangana, gati engrana nessa, tringo fura, gati panane, hardo tia, cara tio moresan, tio fara, não tio basera, isso não puxa coelho, basera de garna zinza, zinza racho no meu cheiro não gosto, mari baba mari mano mari mãe amcho, dom tu mimi tato, não apanha murco na antena, apanha tu mari baba, mari mano coma, na mari mãe amcho, amém. God the Trinity. Nasuno, nishataura pa msorope na uye kukura kwe church. The church is going to grow. But older people, kashitu older people, zikura tewa na wakura. Sataka ita ini. 6 days, no. Nuda, kashitu older people, nukura wate vani waka tanga kwe am church. Pama suwe kutanga, tanga, wakatanga kushumiri wa evangeli wae. Taitora bizwa upinda mu church. Kie mfilis. Nesendi jajawe mwosha upina mchechi nesendi. Ya. Jajawe mwosha. Ozi, paka nga pasingadwe mari. Paibu wa mina matwe kubakaji chechi. Chaiba kwa konga hili foundation. Jajawe foundation ni mina matatina kutanga kubaka chechi ni mari. Patizo zimanji. Wanu wa wanda manji. Wakuda kupina mtende. Wakuda mvurega chena. Wanda kufamba paroti ya kanaka. Jesari marufa na kiri vakwe, shikoro rufa na kuwakwa, minja rufa na kuri mwe vakwe, yaka rejiswa muzita resondo, rinonzi ma properties, ose ishe chatoto wana honorable minister maonga kuti, gati chitai, inozi yo church inventory, anizo zere, yeku rejiswa ma properties, ese church ose, kuti church, pa church pakata katika taka pezi, chasara kuwaka, munda wakati, ndewe dune, kitara jiakati, wana we St. John Jova, saya sopa pa internet hapa. Wana we St. John wanya suona hivyo, chechi yedu kutile ma properties, hakaita say. Uye, ndokti muone kuti, wakuru zenyu wa munao, wapa msoro penyu. Wari kukupatsile kuti, noti muno yote zesu makara. Iwa warari. Ele, mbukono wati pamunege maka gara, mchisenza, yewa nukwa senza, basara mwari mchisenza, basara nyamayi. Pamunu westa mari mteka masutu, yewa nukwa chwesta mari, wachifamba nzendo za kuti imi mkoswa wana upenyo wakanaka. Saka iso zotu na kutiti zitari ya shakari. Uye shakari tichi zitenda kuna mwari wakati sika kuti no. Baba, South Africa, Gairo Pafato, Deputy Director Baba Ray Ngoni Marika. Namai, Rauti Muro Pafato, Wekogo, Dambota Araba Msoro Pema, National Provincial Leadership, Baba, Baze, Provincial Leader, Shakari, National Leader, Baba, senior national leader, Baba Ze, national leader, Baba Mkwego, Nana Mai, Mose, Koko, Rauti Muru, Maraku, Ropa, Faza, Kuitre, Shakanaka. I'm very worried about your nation because of this new variant, the infection here, the COVID-19. I know it's a very difficult period of time, you know, to be responsible spiritually on a land like South Africa. South Africa, the America, the Africa. Yaka tenda dogu mazose mungo chani. Digitalization, same-sex marriages. Yes, yaka ngo mfuma. But imimi newa ana mkere mnika yo. Nila kuti muta wala kuti susu ntisu analoti. Mmsoto elgomo. Ewa, wakarora ni mombe. Wakarora ni nyoka, wakarora ni matacha. Imi murimo mnika yoyo ya wari kuita izozo. Mnufana kuti maraku wearing out, there's the light, there's the light, there's the light, there's the light in the darkness. Saka South Africa,
Duruda kuti ini zibisei kuna namai. Chisham choka choka kumakori mangani. Was in Africa, South Africa, ino kuna kuzumba, takwa, saka simba. Nesini saka wanda wanda siruele shumezu kuti ni umo uu. Nema maiti wa msansi. Nema akaya kuti yaka kwa nisa kuda kuti nzi. Inyika ili demokrasi basi isha aksepta shumezu. Saka ita zi, saka uora pamberi pani, pamberi pamani. Zimbabwe is suffering because yaka resist kuti ngocha ni bodo, visualization bodo. Ya, sakati bodo, sakati bodo, saka tiru safa, bati tiru mwagumani, mamani. Kana hiyo COVID hiyo inei, tirikuda kunama hata kumbira kuna mwari. Ya, kuti mwari kumbore rai mpuruwe nika inu. Akwani seku manya, manya kutuaka. Ino ndi vasi. Ye kuti vaccinate chi, vanwei. Vanuweni wa mnika menu, kutitenda ili kana alichinga ilichinzi, choko wani mwa vaccine yei, ikangaya vaccine tuwa vanuweni, wanoro pafato. Ndiyozi ziwa kutezunezi, you are in Britain, you are in Ireland, you are in Scotland, you are in America, in Canada, in Australia, in New Zealand, Mozambique, you are in Zambia, South Africa, Botswana, national leader Baba Bileng, national leader Baba Zifosho. And all prophets and leaders, and my wose ipo pana pandaona Madam Masikinye vanondo Madam National Charity. My wedu ano tungamirira vana mai wose all over the world. Kunyango zvikaita sei mukanzwa mabhiza vatongotaura chete kuti uyu ndiye amunyori funga kuti vanyore kuma assemblies munogona kuvasarudza vatunga miri munogona kuvasarudza patukanzwa munhu akunzii nama bhiza uyu akuta basarakata vasama bhiza vamunongedzera munhu iye anenge atonongedzerwa namwari wakauya muna mabhiza kuti sangano risvike patata sei patimwe tii ezvinezvi yava nhimbe mukokeranwa kuti each and everyone must bring an idea yekuti chechiita sei. Wani pone chenge teke plazi ikure. Asimoda kukura kwa church kwa usaramu ground. Tuna kukura kwa church kwa kutiri wani. Wazile mwari na uwandu wawo. Mwari wako tenda kuti. Ndaka uina masoze wani waka saramu. Saka yes neti chiko muda mkovidi muno. Wano chaya chaya. Gato mnasu kusei. Gato mboenda kumfura. Naito funza wame. Naito funza kutakoi. Chantiri kuone. Zutono doti munu. Wemu church medu. Batane zuanda. Ane zvivanda zvake ane zvinhu but akatofika makemetsi uri kufarira kukurumidza kuti St. John inzi St. John ina vanhu but ari makemetsi akapfekwa but munhu nyama munhu wemukati ane zvinhu zviye zvirikunzi pana mabasa apostori 1918 verse Paulo paefeso motogaukidze tisai zvinhu zvaive nevanhu zvekare vanhu votora Jesu Kristu oita munhu mutsva muupenyu hwavo hatisi kungoda kungotora vanhu tichazonyara nekuti mberi kwatiri kuenda ndiri kuona inini vanhu vakawanda vanonzi ana apostori vanhu vanonamata vanonzi ana tinonamata vaakuchibatwa nanatsika mutanda chaipa tiri kufamba tichienda saka vanhu vanonamata garai machena muvimbe najesu musavimba nezvuma kana zvimwe zvinhu zviri private mberi uko ndiri kuprofita ndaona mazeta sei manyadziswa nazvo haleluya haleluya 2021 2021 and that's in front of me chandala tirimwe gore rakao makufura gore la 2020 kwete hoi amuna pemberere kupara rakai nisunga iti tiri kufara nekuti ezvo nota pinda toka zedu tatomo muna 2021 amen mapabata tatomo kutenda kuna mwari kuti kwa tiri kubva kune makuva kune zvuru zvakazara vanhu kunyanya necovid kumukirana paukama ende kuvengana kuenderana kudzingana maprofita ezvinezvi munyika tana vaprofita vaya vanenge ng'anga vekuti vanozadza makati vachinopwanyira pakati pendiri vanhu vasina ukama nechinhu chavari kurasira papa marana vongotsika mashandire eng'anga navaprofita ngavita sei very good imo muno muchechi medu munotane vanhu vari kugadzira vanhu kuti iwewe ndura kuti une jira iri une zvizvi une zvizvi kumba kwakuda kuti kubikwe sadaka
iwe une share njizu zvatotanga zvichimasangano zvenyu zviya zviya kutora hunhu wekwamunobvaka chamuchienda kunoshandirwa moya mane nekuti sekutaura kwandakaita paya marumwe zvinochiti ndaona ini chii chinonzi njuzu chatora simba rakanyanya ndo zvachakaita chakadzoka choti kubhu kuenda kunogara muvanhu vechikadzi chagara muvanhu vechikadzi ndobva chava nesimba saka vanhu vechikadzi vaive manje they are not possessed to destroy the church it's either you join njuzu or makutodestroyiwa saka Saint John we want to stand firm that there's no spirit from the clouds, spirit from the caves, spirit from the waters, spirit from the bushes. Kana kubva kunhika chaiyo kumapapu isu ndofanira kumira nani namwari wedu najesu kristu nomweya mutsvene wedu kuti muchatozadziswa hatitomboda kunzwa kuti kana panapa isusu ii 1 Thessalonians 5:16-18 give thanks hatibike zvimasadaka izvo handinosere hatibike masadaka isusu tichitenda vanhu vekumvura kana vanhu vekumakomo isu tinoita give thanks vakachi chivaka church haleluya ndati tinenge chivaka chi church chivaka chi church haleluya tinenge chivaka chi yes we give thanks chivaka church izvo zvizvi kana tapedza zvinei tinoda kuti tichigadzira inonzi mutumwa Saint John $1 million round table yekuti tipfumise chi tipfumise church kwete kupfumisa bishop ndati kupfumisa church kwete kupfumisa zinomarigo asi kupfumisa chi church ndatinonzi chi all over the world mutumwa Saint John million round table chataurirana kuti pamunhu tobvisa mari toda kuti izopa makore mashanu ana 1 Thessalonians 5:16-18 verse pamawedzi maran to give thanks tinoda kuti tiite give thanks to God kuitira kuti kana pane zvatida kuita hatidi kuenda kuvanhu chiti tipei mari hani makataura tinoda kuenda kuakaunt tichinowithdrawa mari izvi zvatiri kuita zvokuti tinoti $5, $15 pabasona $10 tikutora makore akawanda tisina kumbobvira tamboita chinhu tinoda kungozvipira kuti pa5 years atakatarisa nazvo Saint John inofanira kuti kubva pa2026 Saint John inenge isaite zvetumadhoradhora izvo hanozvere ipo pano gore ro rino ra 2021 ndo patiri kuintroducea inonzi mutumwa Saint John round table million dollar round table yekuti church inofanira kuva emillionaire kune transparency zvinofanira kuvapo ende vanhu vanofanira kuziva kuti tiri kuitei izvo zvizvi makaona so iko zvino nekuti gore ro rinei tinobva tagadzira chaizvo nhau dzechikoro takugadzira nhau dzechikoro tibetseranawo naribhominita maungana netimu yavo MID all over the world nokuti ndakatonzwa pachinzi panoda kuti pakumbirwe mari inofanira kunge inonzi mutumwa Saint John Agency progress fund mari iyoyo iriya kuti paassembly pega pega panofanira kunge pachibuda 1000 saka zvikoro zviri kuvhurwa ndofunga mangwana chaiyo handitika zvikora mangwana kana vapostponda zvakanaka even vapostponda ngatingoitai kuti tiunganidze ndiro basa rapasta ndiro basa rapasta ipapo matreasures mapasta vanhu mai mutungamiriri mese batanai kuti paassembly pemu pabude 1000 tibve tagadzira kunhau yekuchikoro fanira zvakaita kunoto tibve tambopusha handizvo zvere tibve tambopusha tomeka shuwa inonzi mutumwa Saint John agency chi agency chi progress fund mukadaro mune matitira zvakanaka ende tese tingazofara sitereke nekuti ukaona uchiti kana pakutaura nyaya dzemari unogumbuka ndo zvakare futi zvi kugumba unongetomaya mwari kana achinge akupa vanhu mari iwo hakupe bhosi nogumba ndo zviri kukonzera umanhu utaramba uri marombe muchechi vanoti kana pakutaura nyaya yekupa vanotanga kuita mibvunzo kutaura kwakawanda kutaura kwakawanda zvino unokonzera mhuri kufa ichitambudzika ichingodzungaira ichitenderera isora kuti mari kana vataura kuti paassembly wedha tiri vatatu paassembly hatidi kuzonga kutaura kuti anzi vekuwadzana vakawanda getfrids vakawanda warepaka vakawanda isusu pano padz hapanongone vasikana manene
Kana pane vana vanonzi vana mai vanosenza mumba. Vanofanira kuti kana vachinga vapa chipo chavo give thanks to God. Vanofanira kuchizonyengwa nema businessmen huneni hunonomerota hopera wakugara mumba ma businessmen. Kwete kungoramba uchizipa mbiri yekuti ndiri gardener ndofudza mombe ndoita zvakati no. Give thanks to God and God will shift you from that position to another better position. Amen, amen. Izvo zvotira kuti tizvitate tizvione. Saka iwe aje mutumwa St. John aje ndichini Progress Fund. I 1,000. Tinotoenda kutotarisa kuti chiona ina mabhiza chayo kuti mumwe anoenda kuMount Sinai ini ndoenda kuWesley. Tinoda kuti make sure kuti tichakurudzirawo vacho vari pasi pebutton TV. Kuti tikurumidze tipfavisirewo honorable minister Maunga nechimurauro MID varege kuomerwa sere kuti zvino kana zvakadaro kuti kana mukaramba kuita give thanks zvino kuti mukuramba progress saka mwari futi haakuprogresse wemi munongoramba muchikotendera muri pai muri panzvimbo imwe chete vamwe vanotaura kuti zvinei kusanganisa mavegetable nemazai bhoo zinoita nekuti hauzive chinonzi relish. Relish there's muna matemba mrelish. Relish hamuna vegetable. Anozere mrelish ndo mune the best relish. Zvinoreva usanganiswa weinonzi bongolis kana kuti starter thing. Zvinhu zvinoita kuti kana vanhu vachidya vaziye kuti tiri kudya kwete kungodya kuti kuedze. Amen upatwa zvakanana. Kwete kungodya chete kuti tisvike mangwana kusei. I would want you to be a special families. Special individuals to God that God will say, I still own a people on earth. They rely on me and I rely on them. Can I mimi musinga vimbena marwe anga vimbene? Zvose zvakanaka zvinobva kunani? Kuna Jehovah. Imi makabva futi kunani? Muchadzokera kunani? Kana Hezekiah ndogara achitaura pana Hezekiah. Tidai Hezekiah. Akanga achingone chikabudura chimwe chete chakaita fanika bepe. Achirwara ndozvairinga mwari zvekuti nyora uchikabudura chako chigopfekwa nacho. Chiri icho chaaifanira kuzongopfeka futi akuvigwa nacho. Pemene zvinhu Hezekiah akanga akapfuma. Haive he was a multimillionaire and hazvinetse mwari izvozvo izvo kuti achinje munhu. Nokuti tiri vanhu vaviri kamuchechi vamwe vakaita rombo rekufunda. But vakapuwa mari havaziye zvekutenga. Anotenga zvihembe dzinotengwa nemunhu asina mari. Munhu asina mari manje akubata kamari kadidi obva atenga zvinomufita stereki zvinoita kuti vanhu kana wakamutarisa vafunge pamwe ndiye ticha. Zvokuti ukatarisa ticha anofudza hombe kana pari paChristmas pamagrosa unogona kutoti mamuka sesei kumunhu anofudza hombe bhikozi akapfeka zvaita kuti aite chimiro chaticha. But ticha hatozivi saizi yebhutsu dzake akashaya iye achipfeka saizi 9. Akaona pane bhutsu yebhureki iri saizi 10. Angofamba naye 2-3 kapina mvura yakutofamba ikamuta sei yakatodzoka mashure yakamutarira so fanika apfeka hembe dzebhutsu dzechiindian siyazi ndaida kukumbira kuna mwari kuti iye zvinezvi inguva yekuti regerai kuteerera vamwe vanhu vane ngozi dzekumusha kwavo dzekungogara vachitaura zvinhu zviri negative vachikurukura nyaya dzisingabude tine vanhu vakadaro vane kumusha kusina rugare vada kuuya nehondo dzavo kuchechi vosongopa kusvipira papoizeni kuvanhu vekuchechi ndoda kuti tiresiste that saka tiakumbira kuna mwari kuti mwari give us that strength that spirit that power to resist all advices that are negative. We want to become Christians who are very strong Christians. Fungai kuti tichistudya isusu isusu pano mwakudaro muchechi yamuse John vamanobva mhanya kutohagana nevanhu vakadaro kuti zvine tiri kutaura isusu kuti vakomana tinoda kubva pasi pemuti nekuti kubva pasi pemuti munofanira kumeka shuwa kuti honorable minister Maunga munofanira kubvisa vanhu pasi pemuti muvaise pasi 10 pane kumaruzevha chacho hatiumboda toilet inonzi blair toilet hatidi hatidi pachechi pedu kana iri blair toilet iite kumba kwenyuwo kozuruhwana hauna mari yekucherisa bhoo patisi kana taungana toti dhora bhoo tengi stendi totogadzirana gochomu ndiro basa ratakaisira honorable minister Maunga
Maraka to our point, the Katoa Pabasa would be Salam Paspemuti. Why is them church? Yeah. And the church man of our weapon designated for us. It is going to house things. So, in Bayakatopera, Yatonima Gates, Panel Juro, those that is known, Toramas, Wakawan, and Nuksan, Bisakoan. It is Uka and Devos names, you put a Zanekos names, you tell it Yakatopera, Bujumuru, Watasara, who are three Juro, Watopes of France. Uka and Aku, Nandruku, Amsunon. Nakatoskanwana tuere tia waka topera chasara kwaize juro. Izo so deno ti development ye church. Ye kuwe renga ma properties zakanyo roti Jehova properties. Kwede uti ma business properties. Kwede uti akumariga properties. Jehova's properties. As long as it is good. Ya tengwa ya chinzi. Ndebu kandini lefu church. Maspuna mwani. Kana mika tenga spune kumba kwangu inini. Doe kumba kwani. Those who never come back. Sakapana, but you know, Tikuruti, Tirupi, the Munim Gore, Chief of Munim Gore, Tutora, Sakata, Navan, Burada, Zataka Fela, Zataka Kundikana, Utakoman, Zataka Kundikan, Asindati, Iwewe, Ziva, Kokapa, Wakatoro, Mushapuina, Jov, Uka Gosigam Church, Bostambu, and Evan, Vanimata, Ragaipa, Asinado Church, it doesn't, it's from Besakanak. I want you now to make sure that you understand about this variant, the new variant. We understand about the COVID-19 as a pandemic situation. I would want you to understand at the same time that God is with us. And God will continue to protect us. As I said, with Andina Mana, I know you want a COVID. But if I want to say that I'm going to be able to do Vraya Ganamana, even about one COVID. Vrayo on you, the Doy Char, Pira, Dem Soja, Charwa, to Arabia Rapid. St. John said his Jaira Chekutika and Muyoka Pachin. Yes, Nesra, Mokango to Makutavakapu, or Pakango Tinga on the feet. Ask Nabas, ask Bona Benz, ask Bona Toyota, ask Uto Bona Rendro, very baggy. Muyoka to Motika, what a feet can whom Shakwin, Aku, Amunoka, by Tashin. Saka even ukayakana kadiri ze honda fit unoto rotiwe zvatokwana zvatozvikuru isipo kuti ukure kusvikira vano kumusha kwako kutaura kuti mfana akaita sei mfana akaromba anoro sei mfana akaromba ndozvatira kuti titi saka 2021 zvakaoma kudaro ngatitaure tese 2021 zvakaoma kudaro Jehovah pfurira imberi namakumburirei. Hallelujah. Saka iko zvine zvinda kutenda kuma declaration kuti no I declare kuti miwana wechurches of God makuendeswa mberi nekuchengetwa nekupfumiswa zvese. Makuendeswa mberi. Hallelujah. I pray that this makuendeswa mberi nemusivo makuendeswa mberi nechine thanksgiving thanks kuti mumbopawo kuna Mwari. Vamwe vanoti handisa tindani girikina bhati muna akachenjera. Anofana kumeka shuwa kuti roko rwako ruri pazvinhu zvamwari. Bata munhu apa dzene kuti roko rwako ruri pazvinhu zvamwari. Roko rwangu ruchava pazvinhu zvamwari. Pakuvaka imba yamwari, pakugonera mwari, pakuitira mwari zvakarurama. Handidi kuteerera hama dzandakasangana nadzo musvondo dzine matauriro ekupa kwadzo. Zvinomhura mwari. Amen. Hatidi zvachose kuti tisa hatidi kutomboteerera. Unu wevanhu vakaya muchechi vose vamwe vedu tangovinga nekuti tiri kutanidzwa nengozi, kutanidzwa nezvikwama, kutanidzwa nemadumwa, kutanidzwa neuroyi. Tapinda muno tikangoona tangochengetika zve 3 hours takutofungidzira kuti ndatoraiti pemenendi bisazo kuti aiwa every second you need divine protection, every second you need divine intervention yamwari. Haunide kuti iwe urasike kubva pana Mwari nemhaka yekufungidzira kuti waright. Even Baba wakati pfumisa. Tikaita mazimara anotyisa nhasi uno ndaitaura nemwe mwana wangu so. Wokudemwe rukisheno. Achindudza kuti baba kumba kwangu mumba mangu mapinda matsotsi akawanda asiri kari nani. I can see you my son. Uri pa online. Handiti. Mwari akuitira zvakanaka. Gozo vanhu vaizvo vanga vachaita vachipinda mumba.
Wanga wacha repa mkazi wako repa wana wako repa mskano obasa. Ya. Wapeza kudaru zesezu. Waniweza nukutu wani wache repa wano repa wako watari ya wiku. Uwa watora mari. Uwa kupura ya uwa. Uwa wana. Wataka wansa kupura ya wana kwa vore ya wana. Watumano umchechi saki. Yo wana mbotanza ya futi ya kwa ichengeti. Ndoba sarai iluri. Kana mbafa ya pinda mumba. Just kill that mbafa. Baba wani kwa chukutora. Awusiriwe ni mare ya ure ya mbafa. And you say, you want to say, this is a chat, I'm going to put you out with otherwise. Bafa, you, Sato Pera, Muku, why? Hey, I'm a Tambane Putanofani, I'm a Tambane Banganofanichi, a Tambane Fumonofanichi, with Zimbazaran, Ramara, we just say, I'm a pin, okay? We got pin number one, fourth one, I'm a pin number nine. Yes, my name. And the person I want us enough foot. But it's a pair of papa, but no tender putting my work with us and another watching it. Do you know the divine security? You put Iwewe, Uruan. What kind is a Kunda man? Very nice. Kwawa, Pakwese, Kwawa, Pakwese, or Kunda, or whoever about that and say, I see you, Uruti, Jerezago, a man, and was in Jerezago, dear to Jehovah. But my prophetic advice is. Kana waka change ran jumbo yaka naka kutuwiro jese iwewe. Indono chaga kumu kono sumuti chikui. Kwa sina wa shinji wano ziya utuweno gara papa. Usa zushika kupera kwa febro. Usa tretezo. But those people are coming ji. Are coming back. Oh, they are going to start to follow you like this. Because they know where you work. They know how you walk in, you drive in. They've got every information. And they'll come kutuwaso tiva. So haita kune chi. Kune amaro. Baya nata kai. Please, now put us on Terra Tanagurzang, who checked the letters with February, Asas of Pera, Uskapo Pera, you sat on the lap. And you say, you and Bayweka Padora, it was with Ram Andre, you want to teach he, who Chagagana Masada, who knows what teach he. Ogo Wanda, I said, a good tea so, Jasaita says, Shapir, because no one else loves a fish. Ground into pretending our global saints, Ranavendu was in the church on Utenda globally. Kose kose kwa muri, wherever you are, we are now in 2021. We want to keep this prophetic paragraph. We put 2021 will be more difficult and severe and will be killing more than 2020. But the best thing that we are going to do for God, because now God would want to say, right, who belongs to me and who doesn't belong to me? If you belong to me, what are you doing? You don't just belong to God for free. You have to belong to God. And for free, you know, favor me. But you work on all of us on a man. Ropa for tower foot. For no matter. At this room, but I would go on and look at an arrow and also a tongue and out. Zango Thomas at tower and those are taters at Thomas at tower. Those are tongue waiter. Timbo not from a Korea shell. Your church, Chacha, and over again from a crisis. Kwa kuti isusu, esinezi, wangu waka pfuma ufurachi, ufurachechi. Esinezi, mtuma St. John million dollar round table. Inofana kuti St. John, ita se, ipume ufura isusu. Fuwate esinezi, tilupota tichenda kune wene mari, chikwerika mari. Ye kuti titeke masaka, mairi esimendi. Bosu wakuda kune atipeze, chugulari. Bati, wanawe cheshika nofana kuenda kuchechi, nigeri millionaire. Wachiti ndataza kuwana masaka mairi. Ndino kumbiro kuchechi kuti mudipo mari akati ndipedze pakati. But zvimwe kuti mwari ndiari kutouya kuvanhu. Vakasika akagopa gokwerita mari. Isete kuti vanhu vakasikwa namwari vaende kusombo kuda mwari akavasika vanokwerita mari. Saka we want the church to be rich. Saka honorable minister maunga vachazokudedzai. Vachakudedzai mese anonzi vakomana ndane zvimari navasikana ndane zvimari kuti tichigara pasi kuronga kuti Chechi, I find a query. Chechi, I find a tambuzi. This church, you find a winner, my buzz. I found my buzz, and I had some sooner down 132,000. Pass General Chiza, my toma. At each other, it is a kind of chibavagina, Bosan to clear a buzz. I want to know, clear a buzz, and this is an amarava, number 20, my bathroom cut. At the notora, as we take out of chain, Zigonets around. We want to be the dominant spiritual apostolic spiritual denomination here in Zimbabwe and abroad. Total number one.
yekukweva mweyavanhu kuti uye kuna mwari note zvine zvimukangorava tioti because vanhu vari mamhepo vanofanira kuti vatanga varwadziwa nezvinovanetsa kuti vatendeuke hapana kana munhu mumwe chete atamboona kana pakanyawa chikosikari kana bhara charakanyawa nzijoni hapana but vanhu vakanyorwa mubhuku rese john rikavharwa so zvatopera ndiro gore ratida kutanga kupfumisa svondo nesvondo kuti kwa itange kuva nechimiro now we are starting 2025 tofanira kuita pedza hwaro hwese tapfirira tapedza makore ese atakatadza ese atoda kungaita in 5 years time tofanira kupedza saka izvinezvi every pastor every leader every treasury all over the world wherever you are at your assembly kana mali henyu kuzobvisa 10,000 zviri kwamuri kuwana kwenyu hanyuchei but pari kudiwa 1,000 chikoro vobva enda unopfiriirapo vobva vagadzira macheya chii maticha kubhadhara chii chechi ive nezvinhu zvayo isusu tive vechechi zvinhu zvechechi zvive zvechechi chechi pfume kupfuura isu kwete kuti isu tive nemari kupfuura chii pfuura chechi tinongoramba mwari ari mumuranda kwatiri ndoda ndikutendei our guest of honor dr Maume my friend in Christ murume wandakapiwa namwari kuti anofanira kufamba neni akundidzidzisa munhu mukuru theologically is a philosopher munhu anofunga zvakanyanya plus munhu asina funga kutende takutopinda kuma 1 o'clock patakangomira haasi kumbopotsira kanhu ende hapana pamakamboona patakaenda boshamwari dzedu dzinotaura zvine sensi zvine njeri zvinotivaka zvinova ndo chikafu chemweya yedu tinoramba takabatana nadzo kudai sokusvikira kwaedza amen. Viewers all over the world, I want to thank you. You've been awake online and listening to the word, and I decree and I declare and I vow in the name of him who is one, Jesus Christ. Yes.